Tumela makulu, the Nyame edition is here, right? Tusanga nenya panapa ntuko na parkonzo. WinkyD asangana ne 2 strikes. Sad news. Musician WinkyD has reportedly received 2 copyright strikes from his Disappear and Mira from recording label Kenako Music, right? Kenako Music manje ka recording label kaka kuti pekakatanga inini ndakakaziva kachishanda mukomana inzi PTK ndiye akatanga ashanda Kenako Music. So PTK ndobva azosira kana ndobva arecruiter akapinza basa Oskid onatana natamuka vanhu kutonga regweru ndobva vazouya vakatanga kungoshanda vese muKenako Music meme. So pevakatanga kushanda muKenako Music ndopekatanga kunodedzwa maartist vemurecord mchididi vanhu ndobva vauya ende vanhu team iroro harakashanda ndopakazorohwa kana munoona album raKiller Tirera mashoko anopfura. Maona mashoko anopfura. So mashoko anopfura ndobva rarohwa Kenako Music rinotone masongs akawanda mumakarohwa ari muKenako Music record natamuka and Oskid. Ndopakabva pazo uyawo WinkyD anzwa test yaibudiswa nemaproducers ari kuKenako Music. Ndobva vanorecord. So ameno kuti maagreement avo vakamasaina sei nekuti ipapapa inyaya yekutoti manager wacho ipapapa anogona kungepanika kusanzwisisana kemanagement kakaitika because WinkyD munhu kuti ane studio yake kudhara maproducers ake anawo kudhara ende aigona futi kungodedza like zvaanga akuita vanhu vakambomublame kamakore azodarika achiita kuti alright Oskid uda kuti tishande tese uya kustudio kwangu urecord kunoko wapedza hakusina zvokusa zvimatake wangore ndirecorda tototaurana zvataurana tovatatete tovataenda vanhu vakamboti why is it ari kudaro but iko zvino zvaakubuda manje kuti apa munhu anga agara akaonera kudhara because short rakunetsa nderekuti vekenako vari kuti vadawo maroyalties pamusic yaWinkyD zvino zvinhu zvinoshamisa kuti saka iye WinkyD wacho asi akarekodwa mahare because apa kuzonzi contract nchi because wadatasa WinkyD asi munhu kuti anosaina zvimacontracts zvezvo but amene kumashure okuti chicha chapindwawo chicha chaitiko kwaari kuti vasainira macontracts madhiri music business vanenge vachizivana zvavo but amene kuti chicha kazoti asaine macontracts pakusaina macontracts iwayo ndo ma1 ese paari kuzongotangidza ari kumuka akarohwa ne2 strikes zvokuti atongo musemotsa group na Jasignal but musiyano uripo ndeyekuti WinkyD haana kuba masongs no haisi nyaya yemalyrics iye no inyaya yekuti maagreement avakasaina so apa zvichireva kuti ana Kenako manje vakatotanga vato-uploada music yaWinkyD yacho ku YouTube channel yavo because that's the only way unokwanisa kuzorohwa munhu nemacopyright strikes because unongowa kumuti alright music yedu iyi ndedu ndopega paunokwanisa kuona power rekurohwa munhu nemastrike kuYouTube ndo zvinhu zvinenge zvakaitika but ameno nyaya iyi uyo anonzi nikirikini wacho Peter Bwaze weKenako Music zvivindi zvacho ameno ndari kuzvihodha kupi kana ndari kudaidzira because nyaya dzacho dzakudhaa masongo ana Disappear vanhu vakatokanganawo maridza ana Disappear takutongomanzwirawo kumashows watoenda kwaWinkyD ndokononzwa kuti kune masongs ana Disappear nanani but kuti zvokuti tingati iyi kana kuti WinkyD wacho achiri kudya mari pamasongs aya zvinana basa zvezve zvokutoti ake ava katonyatsototarisa zvo inonzi chichannel yavo nabhanda yawacho because mastrikes aya anolasta for 90 days anditi so vakanyatsototarisa zvo channel yavo nabhanda utarisa kuti hakuna imwe strike ingangorohera vanogona ngomuignora utongomusiya akadaro obva atozvimba utofa nebitterness yake because hazvimeke sense kuti makore ese adarika yamozongoningirikina amene pamwe akagona kunge akaudzwa rafuna nabhanda kuzokomana kuti havataure zvo but hatizozivi manager waWinkyD kuti position yake inenge iri papi panyaya iyi but ameno ininiwo nyaya yemetizhiri munoziziva kuti ndeta nguva yapanapa tichingoti aiwa munhu anenge ada kudzoka kunikina because ini ndakatotasa Kenako Music achinototanga yakatobhurokawo zvayo ndiani makapedza kunzwa mamusic yekunorekodwa ikoko rini inotorini ndo anenge angoma recording label anenge ari beat acho saka vanenge vakungotsvaga kungotangira naWinkyD zvitorati ana Sekalaza naKiller TV vese vachateerwa vese vachirohwa nemastrikes ndo zvinenge zvitoripo because sichaziya cho atongori ma1 ega